maita henyu tinokutenda inokuramba muchingotandadzana nesu. Mufunge musasiwe nenyaya dzakadai. Vamwe vanenge vakutoti nhasi dai vanga vataura kai varume nevakadzi, aiwa nhasi dai vanga vataura vanhu vakarwa. Nyaya dzedu zuva nezuva rine zvaro. Nhasi tiri kuvaka na iwe neni kuti nyika yatinoda ndeipiko, upenyu hwatinoda ndeupiko, zviri kugadzirika izvi tiri kuzvihwisisa here? Kana tisingazvihwisisi ngatibvunzei. Akubvunza ndiwo upenyu chaiwo. Asati tapinda muchikamu chino, regai ndipe kutenda kwakaperera kune Ministry yedu yeFinance and Economic Development. Tinoda kuitenda zvakanyanyisa, inoshanda ichibatsirana neUNDP kutsigira zvirongwa izvozvo. Ndovatipa chikuva. Tasvika muchikamu chekupesera, matinongoswinya. Asi regai ndibotanga ndatora iri mibvunzo nai igouya kunoko. Asi tinoziva kai zvino zvatataura zviya kuti kana takanda mibvunzo yedu yombopindurwa, tikakanda mibvunzo yedu, regai tifambe nayo. Ndomboyeka uri blessing. Ndandida kuwedzera kuti hurumende yedu tine NDS, tine budget, tine rimwe futi rinonzi National Infrastructure Investment Plan. Iro gwaro rinotaura nhoroondo yezvivakwa zvatiri kuita sehurumende, mashandisirwo ari kuita mari. Vamwe vanotaura kuti tine 2% tax yakawanda, asi mari iyo iri kubatsira kuti tikwanise kuvandudza zvivakwa zvedu, migwagwa yedu nezvimwe zvakadaro. Mukati megore rino ra2021 tinotarisira kuti tichaita zvivakwa zvine uremu hwemari inoita 139 billion RTGS. Ndo mari yatinotarisira kuti tichaisa. Saka patinenge tichifamba tichange tichikupai chikuudzai kuti ike ndozvichashandisa mari yakati kusvika panopera gore. Uyezve ndandida kutaura kuti isu vanhu veZimbabwe ngatitsigiranei vemabhizimisi, ngatirege kunotenga zvinhu zvekunze. Ipo pane mumwe munhu wemuno muZimbabwe anogadzira zvinhu zvakadaro. Ngatiite kuti titsigirane, uyezve kuti vana mai nana baba ngatidzidzisei vana vedu. Mai kana vachisona ngatidzidzisewo mwana kusona, kuitira kuti paanozokura mangwana achakwanisawo kuitawo bhizinesi rake. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa nai. Hongu ngatitsigiranei mumabhizinesi edu, asi hapana munhu anoda kutenga chinhu chemanga-manga. Zvokuti ukanotenga chigaro chokuti ukangogarira kamwe chiri chachikoka, ukakotama jasi rawatenga nhasi rabharuka kumusana. Ngatiitei zvinhu zvakanaka. Ndizvo kuti vanhu vedu tirege kuramba tichingoenda kunze. Pana ane mubvunzo here? Ndomboyeka uri mukwasha. Pane regai nditi essay inoti in the current business world, review mirrors they are more important than the windshield. Apa zvavanenge vachizama kutaura ndezvokuti kwatakabva ndokuri clear kwatinogona kuona, so that patinoenda kumberi tinobva tava nemuono wakanaka tichishandisa nezvatakanga taita. Apa question yangu iri kudzokera panyaya loss incurred due to exchange rate movement. Tinoziva kuti se-Ministry of Finance RTGS and US dollar yanga iri 1:1, or be a bit mathematical, yanga iri 1:1. Then patakazobva tichienda kune yatingati yakaita se-floating, takaenda from 1 I think to roughly 2.5, $1 is to 2.5 RTGS. Right. Ndinofara nezvakaita Ministry of Finance in 21 budget. Pavakabudisa vakagamuchira o vakanzwisisa kuti vanhu vanga vane mari dzavo dzanga dziri $US nenyaya yemovement yakaitika, vakawirwawo nematambudziko nokurasikirwa nemari dzavo, vakaita set aside $75 million to compensate the loss. Asi question yangu inozouya pakuti vakazoita 2021 budget ne$75 million, rate yava 80 to 83, but loss yakaitika iri 1:2.5, ndiwo the compensation yavari kuda kuita. Vari kuti chiine the difference between 2.5 to 83, the loss yatava yavasiri kutaura nezvayo. Chechi2 vakataura kuti vachakompensata mari dzakanga dziri mumabhengi, kureva kuti kana inini ndanga ndine chikwereti natamuka ndine $20,000, havasi kuzokompensata pa $75 million yavakaisa. Vari kungotaura nezvemari yakanga iri mubhengi, kureva kuti a data to a credit relationship iyo haipo, haisi kuzobhadharwa. Manga makazvitarisawo here muchizvionawo kuti tingabetserekawo sei? Izvozvo kana watokupedza kubvunza nanga ndofunga wagashirwa, touisa kupi? Ndiani angatidavidze mubvunzo iwowo? Nyaya yekubva ku-US dollar tichidzoka ku-Zim dollar inyaya yakakosha, ende zvakaitwa
zvaiva nechinangwa. Chinangwa chedu ndicho chiya chataiti taida kugadzirisa upfumi hwenyika. Yakanga isiri nyaya yakananga kana chikamu kana muti munhu. Yanga iri nyaya yekugadzirisa yatingatoti national economy. Chainyanya kuitika neUS dollar chataitaura paya chachiri chekuti yanga iri mari yanga yakanyanya kusimba. Zvinoreva izvo kuti pese pataiita business senyika nedzimwe nyika taiburitsa mari yakawanda nekuti taida kuti titenge zvinhu zvekunze zvega zvega. Saka inyaya yekuti hongu zvakarwadza zvakashinya, asi on the other side munhu wese akabenefita. Asi hurumende iri kurangarira. Ndosaka takazoisa futi ma-social protection programs anoratidza kuti hurumende yakazviona kuti vanhu vaomerwa, mari dzavanowana mumabasa avo avanoita dzaashoma, vakamboti tokubatsirai kuwana upfu, vakazoti taakukupai mari tichingofambidzana tichidaro. Asi nyaya ichiri kutaurwa mubhajeti ra2021 minista vakatoisa imwe mari 75 million US yekuda kuti tichitanga kuchitarisa vangu vaine mari dzadziri mumabhengi kuti vachitanga kuchipiwa uremu hwemari yavo. Tinozvitenda mashoko makukuta ari kutaurwa. Tinokutenda inokubvunza mibvunzo iyoyo nekuti ndozvambotaurwa zvakare nemuroora wechidiki kuti tikati fambe ngatidzokei tiudzane. Izvo zvatiri kuita izvozvo tiri kudzokerana kuzoudzana kuti zviya zvapakati. Imi muri kubvunzawo mibvunzo yakanaka chaizvo kuti ko zviye zvakupi zvamuri kutaura. Imimi rambai muchingofamba nechibhuku chedu ichocho nekuti tese tiri pakuvaka nyika. Ndoya kwamuri vachikandiwanisa ndaenda kuna Sole. Regai ndipinze nyaya yekuti pane zvataurwa navamupambela. Isu sehurumende nyaya yatinenge tichida kuti iwanike mukugarisana kwedu nevanhu, tinenge tichida kuti matambudziko akafanana neyayo ange achitaurwa sematauriro avaita vamupambela. Nokuda kwokuti pakupedzisira nyaya yatinoda kuona isu senyika tinoda kumaintaina chinhu chinonzi positive peace munyika. Chinhu ichochichi vamwe vangatadze kunzwisisa kuti ko ichi chakuuya nepapi. Chinonzi positive peace mukatarisa hurukuro dzese dzatiri kuita pano, nyaya dzekuti vanhu vanzwisise kuti tiri kubva kupi tiri kuenda kupi. Mukatarisa Ministry of Finance ine ma-institutions ayakagadzira ekuti vanhu vasvike pakuziva kuti zvinhu zvinofambiswa sei. Ministry of Finance zvakare yakaisa ma-structures ari kuita kuti vanhu vanzwisise kuti National Development Strategy uyezve nezvirongwa nedambudziko ramakasangana naro chiriri kurasikirwa kwemari kuti rinogadzirisika sei. Ma-structures zvese zvavari kuita izvi vakazviita kana kuti vari kuzviita vaine chinangwa chekuti vabudise chinonzi positive peace. Munyika munomu mukatarisisa kuti tizobudirira isu tenderere mberi paNDS 1 hakuna chatinokwanisa isu bedzi kuita kana pasina chinhu chinonzi runyararo. Runyararo rwakadii? Rwakakosha. Ndinoenderera mberi, regai ndingotaurawo ndawaniswa mukana kuti sehurumende yemutungamiriri wenyika yakaenda kunoumba inonziyo National Peace and Reconciliation. Isu pano patiri isu seofisi yemutungamiriri wenyika tingori vana referee muchirovana zvenyu nana Ministry of Finance. Isu tichingokutaura kuti aiwa vakomana we shandai zvakaita sei zvakanaka. Tiine chinangwa chokuti pakupedzisira chatinoti development hachibudirire kana pasina chinonzi runyararo kana kuti peace. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Runyararo runotangira mumwoyo mako. Kana waita runyararo iwe, kwese kwaunofamba unozora vamwe runyararo. Kwete kuti pese pawafamba unovava vamwe.
ngatizviitei mukunaka. Ndouya kuna economist wedu. Ndinoda kutenda Mai Chisamba. Ini ndinoda kutora mukana uno kuti ndirangaridze vateereri vedu kuti mu-NDS 1 medu tine zvimiso zvedu 14. Pa14 izvi zvinosanganisira zvekugadzirisa upfumi hwenyika, tinotarisa zvekuti tigadzirise zvekurima nekuwanisa zvekudya zvakakwana munyika. Tinotarisa futi ukama hwedu nedzimwe nyika, nekuti hatisi kungotarisa isu pachedu tiri tega, nekuti tinodawo vamwe kuti tivandudze ukama hwedu. Tinotarisa vari kukura zvemadzimai nevechidiki vari kukura, nekuti mukatozonotarisa mubhajeti mune mari dzatinopa vechidiki, pane mari dzatinopa madzimai, zvekuti dzimwe nguva unotoshamisika kuti varidzi vemari havatozivi kuti vane mari dzakadaro. Saka ndinoda kutotora mukana uno kuti tichifambisa urongwa hwe-NDS 1 batanidzai, nekuti urongwa hwe-NDS 1 kuhurumende hunobudikidzwa nekuda kwebhajeti. Kubhajeti ndo kunouyiswa nemari dzinobva kuhurumende kuti isusu kune zvatakaronga zviya tichazvibudisa nezvizvi, mari dzatakakupai ndedzidzi, mari dzatinokupai ndedzidzi, nekuti mukwanise kudziwana zviri nyore, nekuti vanobva vaisa mabhanga anokupai zvakareruka kuti mukwanise kuwana mikana yekuwana mari idzi. Madzimai nevechidiki vari kukura, chero vari kutanga mabhizinesi vema-informal sector, asi tinongokurudzira kuti tinokukurudzirai kuti itai mabhizinesi enyu zviri pamutemo kuitira kuti mukwanise kuwana rubatsiro rwese runopiwa. Mashoko akanaka echenjedzo. Isusu tiri kuti kuvadiwa vatariri nevateereri, kana manzwa kuti kune urongwa, pindaiwo muurongwa, teereraiwo. Handiti muri kunzwa kuti kune dzimari, ndopamunezenge muvengana kana kunetsana kuti kuiwo wakazvitangisa sei kwewe, otodzwa kuti aiwa kubhanga rakati. Saka kana mukafambidzana neurongwa munenge muchizinzwa. Vari kutaura, handiti munozwa kuti kana tichidzosa mari kubhanga tinodzokerawo yane kamuzukuru. Zvino vari kuti kune mabhanga akasarudzwa kuti kana modzosera kunouya kari kamuzukuru kwete zizukuru, handiti? Saka vana mai, mayutsi edu nevamwe ana baba muri munyayawo dzese idzodzo. Saka ngatifambirei nenguva. Regai nditi kune vadiwa vatariri nevateereri, imimi manga muchitandadzana nesu, munofungei kwemi nenyaya yeNational Development Strategy 1? Iyi hainei nebato renyu ramunoteedza rematengero enyika, inyaya yemuZimbabwe. Kana rupawo rwenyu ruchidana kuti Zimbabwe muri munyaya iyoyi, tipei njere dzenyu musingatsondore, tipei pfungwa dzenyu musingatsondore, tipei ruzivo rwenyu, bvunzai. Kubvunza hapana chakamboshata, tinenge tisiri kurwa naye. Vana vanyamunhu, munhu achida kuziva ikodzero yake. Saka munongoziva kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Asi regai nditeure mukana uno wekukutendai nekukomba churu. Tikakomba churu hapana chinobuda, hatina chinotiwana. Totenda zvakare nyanzvi dzedu dzapindura mubvunzo nekutyaira chirongwa zvakanaka. Baba Mupamberi, tinotenda. Sole, tinotenda. Vatyandiwa, tinotenda. Zvakadi kusangana zvakare, svondo rinouya panhapitapi idzodzi nguva imwe chete. Ndini wenyu